Morning guys, mamukasei guys. Mamukasei matima nenyika. Morning. Morning guys. Mamukasei matima nenyika uku mamukasei. Zvakaoma kana. Zvakaoma. Zvakaoma dzangu iko. Ndi Saturday so. Basi ndinotaka kuyana. Basi rekutanga rinouya 28 past guys. 28 past 11 past. Zvakaoma. Basi rekutanga rinouya 28 past. Ndo parinouya bedwe. Right, ndatirega tingoti zvedu tichimirira kuti ndibude ndiende kupasi 28 past. Inzwai munzi vasikana kana vanhu especially vanhu vakauya nemasiwo ese ava. Vamwe vachona njuga dziri kurema guys. Especially vakauya nema0 hours vaya. Pana baba vawanikwa vakashayika nhasi mumba. Baba ava vanonzi vatove vakauya neCOS iro riri. Vauya neCOS riri risina ma-hours 3 months vari kuno no hours vangori mumba. Saka vanhu vakaona 3 days dzakwana baba vaya vasina kumboonekera kana kubuda panze. Ndesiroshini warova, how are you? How is Dubai? Ndobva vaona baba vaya vasina kumbobuda panze 3 days. Ndobva vatanga kutsvaga kuti kumunhu aripi. Tosungoona vanhu munhu achingobuda wachingotenderera kwakuzonodedza polisi. Ndobva polisi ndokuya ndokugwajanura door ndokupinda mumba muya ndokuwana baba vaya vakatofa nedepression. Akashaya switch bullet akashaya switch 3 months unenge wauya zvorwadza guys. Imagine kuti ndibaba vasvika pakuremerwa. So normally zvinoitika ndezvekuti usually zvinoitika ndezvekuti varume havatauri. Munoziva kashoma kuti varume vataure kuti vabude pachina chodendo zvandiri kusangana nazvo. Mhuri inenge iri kumba inenge isingazvinzwisisi kuti kwakuna in fact munhu ari kuAfrica zvizhinji zvatoishtaura kuno kwavatozvinzwisisi language yacho havatoinzwisisi kuti zvinofamba sei. Saka kuti uudze mukadzi ari kumba kuti handina mari 3 months pamwe vakatengesa zvinhu zvavanoti ndo zvinhu kumba kuya kuti udzokere chaiko unenge uchifunga pamwe wakasiya basa rako wofunga kuti ndinotangira papi kana kuti wofunga kuti mari yacho yekudzokera kumba chaiyo ndoiwana kupi. Unaona, saka those things can be too much on a person. Uchifunga they can be too much on a person. Wakavata uchifunga nezvazvo apa kunzi baba vangu vave vechikuru. Unaona, vanenge vachiti mazera ese ari kuuya guys. Mazera ese akaita mukana akapinda nekutiza Africa. Andimaona mazera ese akapinda akaona kuna vangu vari baba vangu vachikuru pamwe vakatengesa kana dziri mombe dzavo kana kuti vakato hamene zvanenge vakatengesa kuti ndakuchinda vosvika kuno kukosiri yari harina ma-hours pamwe wakakwereta mari cheko kuvanhu kudzokera kuchaiti pana mari yekucheko kudzokera hapana. Mukadzi anenge achitokupa pressure every day kuti saka zvamaita 3 months muri kutobhadhara nerenti kuno pamwe anenge achirenta muri kuti vana vanodyei inenge iri pressure kuna tukona. Andimaona. So I think it became too much on baba vaya. Depression yanga ichitongovabayawo zvavo kana kuti stress kana kuti vakadini kana kuti vakakomita suicide hasati zvanyatsokuzikamwa. Andimaona hasati zvanyatsokuzikamwa. But it's one of those things zvekudodi zvinoitika kune SIS MELLY. It's one of the things zvinoitika kunoko. Saka varume kunoko kuforeign land ka hakuna zvokuti kudika kana kuti kudikwa nekuAfrica. Tsvaga mumwe munhu kuti unongotaura naye kana zvinhu zvarema. Kana waona kuti zvinoanza kurema kana iwo maswitch aya makosi maswitch achona vanhu varongojegana vanhu varongojegana vanhu varongozvo kuti anzi varume vatosiya zvepride basi vanotouya ndokumbira kuti mundiise kugroup ndakanzwa kuti mune magroup amunawo maCOS pamwe ndiwana switch votopinda mukati memagroup aya wapinda tototaura kuti guys nemaswitch kandai vanhu ende chandodira sando dzandiri kupira team COS iri kubva kuAfrica iri pakubatana so far rakabatana pakangoita munhu ati ndiri kutsvaga switch ndatopiwa madays 90 days kuti ndibude munhu vanomhanya vedu angosangana nelink chete anouya naro angosangana nelink riri kudiwa maswitch anouya naro. So zvinobatsira kuti vazhinji vanobva vaapply fast vazhinji vanobva vatodedzwa kumainterview vazhinji vakatoya vachidaro vakatomirira maCOS avo vakatopromise vakatomirira maCOS manyuwani nemakambani. Andimaona makambani mahombe chaiwo vanenge vakatomirira manhingikiri maCOS avo. Saka musanyarare. Andimaona musanyarare. Taurai please, taurai. Head of a couple yefamily marimwesurai vakanga vaenda kuAfrica kuholiday kumba pakudzoka
ndobva varambirwa kupinda. As we speak right now, vakadzokiswa vari kuAfrica vakadzokera kumba. Vasvika pa-airport vakanzi license yakarevokwa yemuridzi weCOS yakarevokwa, ndobva varambirwa entry, ndobva vatodzoserwa kumba. Imagine guys, unenge une imba kunoko andowana kuzoona konzi license yarevokiwa. It means kuti company iyi inenge itori company yanga itomboripo nguva yakati, pamwe vakatouya 2 years back vakatouya vakatoestablisha muno vakata vakuita life yavo muno. Pane vakatenga kana chimota chavo vakasiya paka mumba, vakatenga zvinhu zvakasiya vakiya mumba, voti takuenda kumba tomboenda kunoshanya kuAfrica, pakudzoka murambirwa kupinda makutonzokerai kumba. Vakabva vadzokera kumba izvozvi variko kumba kwako unenge wabva waoneka. Guys, zvinhu zvacho kumba kwacho unenge wabva waoneka wati ndakuinda takudzokera vonoona wadzoka. Apa watodzoka zvamuchoseka, hauna hembe yawatakura, hauna kapu yawatakura, hauna chinhu chawauya nacho, wangoya nechibhegi chawasunga nacho chiti ndakuinda ndochibhegi chawadzoka nacho. Kana kuri kuti uri kusvikira kumba kwevanhu vanokutambira sei? That can be too much on people. Kana uri kuti uri kudzokera kumba kuti kudiko munin'ina kuti kwemukoma kana kuti kupi, vanokutambira sei? Nokuti kazhinji kacho vanokutambira kana uine mufaro wachizati wauya ndi uri kudzokera wakabata zvimari, ndatouya zvachose pamwe nezvimari zvangu akabhenga zviriko kuna kana chi watosiya watodzokera chitodzokera bheki nemhuri wakutodzokera kumba. Kune couple yakatosigwa 3 days back. As we speak right now vatori kuAfrica. Takatoshamisika tisi tikatoperegwa kuti tese kuti try tikatobvunzana tese mubvunzo kuti saka vanga vasina kupiwa 3 months dzadzo kunzi 90 days neuyu home office. Chii chakaitika? Vanhu takasara chibvunzana kuti chii chakaitika really way? What happened? Unenge wasimuka nemhembe kuAfrica, what really happened? But the fact is vatoriko kumba. Ihama yomwe munhu watinaye mugroup vatorimo mugroup kumba izvozvi. And the people vamwani titoita kuti zviwe wese ndidzo hama idzi, because vanotanga kuseka, because they don't know what is happening kunoko. Vanotanga kutoseka, kuoma nekuseka kutokuita joke. That can be too much on a person. Nokuti munhu wenyama munhu anogona kutofunga mweya kuchipfudza kana kutoremegwa neBP, depression inoshuta ka BP. Kana uri munhu anonetsa kana nene zvana BP izvi inoshuta kudai so. Hanzi zviri nani kudzoka true, hapana chera chinonetsa manje ndiwe unofunga dzakuti chekuseka hapana. Majority will laugh kuita part chaiko. Majority will laugh kuita part kuti adzoka sina chinhu vanoseka. And they 18 past. Don't come and chin. Vanoseka. Saka maCOS mukaona kuti zvinhu zvarema ka njuga dzarema zvanyanya. Depression yega kunoko inouraya munhu. Depression yega zvayo kunoko inouraya munhu. Depression kunoko yega inouraya munhu. Kutaura naye hauna kana chi kunokuti munhu nemunhu ari kumainda business rake. Muri kuona manyarara kwakaita, muri kuona ati kwakati zi, hauna kana munhu ati hakuna kana munhu atotoona kana ari panze, munhu isari mumba. Njoo chero masikati ndizvo zvinenge zvichingoyo. Saka kutaura naye hapana. Ukuti sorry guys, ndofunga anga chiswitcha from Wi-Fi to data. Anga chiswitcha from Wi-Fi to data. Hanzi asima visa aya hasetu no ana no. Kune vamwe vakapiwa 5 years, vamwe vanenge vakapiwa 3 years, vamwe ndo vakapiwa 2 years, zvinongosiyana. Handisi saka unozonzi kana dzakwana ka worenew, anditi kana dzakwana worenew. Saka aba baba vamai tisanda yatsonzwa kuti tinyatsohwisisa, tinyatsobvunza kuti vanga vane ripi racho zvinonetsa. Andona so ana zvinonetsa kuti kana munhu chingo apinda kuno kuti ndoda shanda 2 years ndobva ndaenda, unenge uchiti ndoda kushanda 5 years ndodziri kunzi izvozvi. So kune mandate uri kunzi wakabuda, anditika
wakabuda vanhu vanoshanda kwakati kwanenge achingotudzawo anomaona kuti kwakanzi after 5 years maindefinite aya ari kupiwa vanhu, asi pamaindefinite ipapa pari kuzopiwa vanhu pa5 years ipapa. Saka vane makosi aya nema4 years akutorinyiwa next year vanotowana maindefinite anomaona. Asi paoita zvinhu zvatiomei zvinhu zvacho vanhu vemakosi teereresai, vasiri kumagrupu edu teereresai. Kubva musi wa14 kwanzi zvakabuda musi wa14 izvi, kubva musi wa14 kunotori iro njiro remandeti wakatobuda iwoyo watakatotaridzwa idi zvokungotaridzwa zvimwe zvese anomaona. Kana wakuenda kunoita indefinite yako, wakunoita indefinite yako yai, they are going to investigate kune vaya vane mamarriage certificate vakauya nemarriage kuti muri kuga vanoda kutoona anzi utility bill handiti maona rinenge rine zita is either remukadzi kana murume pasame address yamunenge muchigara mese anomaona. Hanzi nokuti hakuna zvokuti mukadzi anonzi anogara kana kuti kuBirmingham murume onzi anogara kana kuLondon, hakuna zvakadaro. They want to see something, a letter inenge ine address imwe chete handika anything that proves kuti manga muchigara mese for the last 6 months. Anti muri kuona. Saka zvichireva kuti taitoseka tikati saka zvakumanikidza kuti vanhu vakauya nemafake marriage sika vototozongopedzera tongogara vose svega izvi nokuti kana uchinzwa a period of 6 months muri mose utility bill inenge ichidiwa iri yari yabepa rachona iroro proof munotogara mose zvemuchichaitika muchigara mose mune marriage wefeki uya wamakaita marriage wenyu wefeki mukauya kunoku. You have to be staying together to prove kuti uchinopiwa chi muchinotora mabepa aya kana 5 years zakwana. Saka kune vazhinji vaya vakanga vakaita kana wakaita marriage yako yefekiya nemunhu make sure kuti you keep in touch nemunhu wowe wakaita marriage naye zvokuti vamwe vakatouya munomu vakatokangama kuti ndakaita marriage nemunhu vakatoparadzana paairport vakati tapinda shamwari bye nekune mumwe atozivi kuti mumwe aripi because dzanga ri transaction yanga iri transaction due chete bezira kunza kuendiwe halmona it was a transaction due chete rakaitika hatozivi kuti mumwe aripi. Saka tsvagai vanhu venyu muone, make sure kuti vanhu venyu mavawana, make sure kuti munokuziva kuti vanhu venyu vari kupingiwa dzisina kuti pachaipa hani mukuona kuti ndo zvinenge zvakudiwa. 2 imwe announcement iripo yakanakawo zvayo iyi kumacos ese ma20 hours ayaya wakubvumidzwa kushanda ma20 hours anyway kwaunoda, kwete muhealth sector chete. Hani muzati pakutanga vanga vachiti kana uri muCOS kana uchitsvaga ma20 hours unongotsvaga kuke kuhealth sector yako ndiko unongotsvaga, but right now 20 hours zako you can do it mushop. Unogona kunoshanda mushopu, unogona kunoshanda paunoda, you can go and work kwaunoda iko zvino ma20 hours chero kwawada kadaenda kuno cleaning pai ameno it's now allowed. Some people belongings on some may get arrested unless what the law UK changed. Those guys you might get ora iti yani ndakuwa ora tindakuwa ora iti wewe timu ragasa mu UK iri ndobva vainda kunoti kwaita mota yedu yaburiswa kuplatform reumwe munhu ane kutodiziva atodizivi saka andemunosunga munhu imikaimi ichi iwochona iko sanga rakachinjwa rakadeso tipinde zvedu mubhasi. Ndirege zvakundanetana zvekudza zvakangosiyana-siyana nevanhu vakagara muno sterika nekusingaperi zvisina kana zvinaa nebasa rozvaringozvitoudzwa zvinaa nebasa rose rakanaka sei kufamba musina jecha ewe maishewo
aiwa Smith no aiwa kana vazotisunga regai vandisunge tozvitangira ipapo but so far aiwa tine basa rinangana basa iri. So just keep that receipt for your records. If there is any issue, just go online, the stagecoach, and they'll be able to sort of refund straight away. Okay then. Alright. Morning. Morning. May I have a ticket, please? For a week. Week rider, yeah. So you do smart. That's smart ticket. So, yeah, 9. Press that. Scroll down. Yeah, £20 please. Thank you. Keep that on there. I'll just keep it on there until it sells you. There we go. Thank you. Thank you. Bye. Right. Kona kufix it. Kila kumsoro ka lep. Thank you, Annie Smith. Thank you. Thank you. Thank you, dear. Thank you. Saka ndo zvino zviripo andimaona. Saka guys, let's be very MaCOS NASHE kana zvaoma, please find someone to talk to. Andika taura neumwe munhu, please. Talk to someone. Hapana chinombonyadzisa mufunge. Hapana chinombonyadzisa mufunge pakutaurawo kuti anyway zvinhu zvakamira zvakadai zvikundiremera. Unoona? Tinototya dzimwe nguva kuya tichitaura kuti ndiko wakurwadziwa zvinhu zvangu zvakandira zvakaremerwa zvakadai nekuti unosekwa. But onai zvakuitika manje vanhu varikuita varipinda mudepression vamwe vachifa. Unoona? Depression is real. Ndati MaCOS anabhoda mutange kutaura panyuwani 21. Ndati mutemo munyuwani waveko ndewekuti maCOS iko zvino 20 hours avo ayaya wainzi kana 20 hours unofanirwa kutsvaka kunoshanda kuhealth sector, but right now you are allowed to go and work anyway. 20 hours dzako unogona kunoshanda kwaunoda kana kunoita zvekuita babavo zvekunonga mapepa kanibudisa makumbo avonsati ndaindosungwa avo unogona kunonongawo mapepa saizvozvo, unogona kunocleana, unogona kunodi 20 hours dzako you can work anyway. Unogona kupinda mushopu mutesco, unogona kupinda pese unogona kunoshanda. Anomaona kwamaCOS akubvunza kushanda here muNHS agara achishanda wani NHS kune makera hobho maCOS hobho maCOS munikikiri ndo azere muNHS ari makera ndo akatozara ikoko manigerians vakawandisa kuNHS hobho. Andimona saka wakubvunza zvino konoda, but mumwe mutemo uripo anabhiwana ichitara ndewokuti kana vakauya nemafake marriages vakatsvaga vanhu vekuchata navo vakauya 5 years hanzi indefinite dziri kupiwa vanhu kwete ma10 aitagwa nevanhu aya 5 years indefinite unenge wakupiwa, asi they don't just give you. Andimogona they don't just give you hanzi vanoda 6 vachada utility bill andika rinenge rine both names kana kuti mese pasame address yamaigara mese. Apa takatoona kuti raskirire kuti vari kuzviziva zvemafake marriages, raskirire kuda kubata vanhu vemafake marriages manje. Saka vanotoda kuti vaone kuti manichigara mese for the last 6 months pamba ipapo. Saka that is a disadvantage again kune vazhinji vakanga vauya nemaCOS. Andimona that is gonna be a disadvantage because vazhinji vakauya nemichato iyoyi neCOS nemichato iyoyi vakanga vasingazivani, vakangoti vachisvika paairport vapinda vakati babai umwe akaenda kwake umwe akaenda kwake umwe achina kana namba yeumwe right. Hapana pakunoti indefinite andika iwe uchina contact yemunhu yani munhu pange matombogara mese 6 months. So ndanchiti inini zvichakodzesa kuti michato itike vanhu vadanane. Andimona vanhu vadanane nekuti 6 months makagara mose uyu ari kurenda anga achirenda kwake ugari 1 yakurenda makunzigarai mose 6 months chii chichaitika. Amona chii chichaitika handiziviwo zvitagwa naanabhewota hanzi vakachata last year vekuzimu vakachata last year hanzi muchato wavo iri kukansurwa. I don't know about that. I don't know. Handizivi hangu about izvozvo. I don't know about that.
saka ndozvangati nditaure ende ndozvandakutaura kana ndichita kuti kuna baba vakashayika mumba nezuro vakawanikwa vakashayika mumba nedepression yekuti vakauya kunoku 3 months ago nekosi isina mahours vakagara mumba chekuita hapana renda hauna chekudya hauna kuti unorarama unokutora chikafu kufood bank anomaona hauna pekutangira pamwe kumba mukadzani kasingazvinzwisisi nekuti kuudza munhu ari kuafrica kuti handisi kushanda hapana mari andi kana ari mukadzi wako ane vana anenge achisaka nyindondiraremo sei andoona saka baba vakazongonzi wakawanikwa vakafa kusaka vanga vatove ne3 days vakafa vari mumba nedepression iyoyi. Saka I was saying kuti kana zvaoma zvarema tsvagai vanhu kutaura navo vanhurume zvekuti isu vakadzi hatinyanyi kuvhunduka tinotaura isu nondiseka ndatotaura sindatotaura ndatobatsirika ndatowana vanhu vanogona kundibatsirawo nemazana unoona kuti aiwa demadai kana madai manje varume vakawanda vanotya kutaura andoona vanonyara kutaura they can't come out achitaura todi ndotsvaga switch because ndakaenda rana mahours arina chi andoona because kukuya mazera ese enabyo kwakauya zera rese unotoshamisika uchiona vamwe vanenge kuti nei mama kunzi ndakauya nekosi mwana okay animoona kune zera rese rakauya rese varume ava mazera akauya ese animoona munhu akangoita mukana wake uchiita kungodawo kutiza africa aingouya angoita mukana wokumuta mwana womukana wokupinda akanga achingopinda animoona saka ndozviripo zvakachingoti tionesana kuti makosi aino kuti vazhinji havatorina zvishoma hours ikuita exploitation yekumabasa chaiko chaiko iri kupinza vanhu depression exploitation yekumabasa ekuti kubasa hakusi kushandika zvakanaka makambani mazhinji kutaura kwatinota nevamwe magrupu medu makambani mazhinji especially vanhu vatema panenge pakazara hama ndeumwe waidudza nyaya yake kambani yakazara hama saka hama ndo dzinotonga kona tikona saka hama ndo dzinowana mashifti kona tikona andiwana iwewe nje hautogoni chero kutaura anything unogona kutopiwa shift pamwombonyimwa pamwombopiwa hama ndo dzinotonga saka kumabasa chaicho vamwe vanhu vakumabasa chaicho vatorima nestress autota depression chaiko chaiko animona autota depression chaiko chaiko yekutoti basa uriko kubasa kuvamwe vari kuita madepression ariko because kubasa kwacho everything is not rose umwe unenge una bhosi wokuti aubvumi kuzotaura anything the bosi chero kuti uonese muono wako unenge uchitonzi yes hana warova how are you I miss you animaona kuti toxic work environment kuti you don't talk of which pabasa kana muri pabasa you are like a family you're supposed to be like a family kana muri kumabasa motaurawo zvese mopiwa platform yekutaurawo zvinokunetsai zvichiadreswa nemazvo kwete tukataura ichi hachidiwi kuti utaure kune zvinodiwa kuti utaure zvazvidiwi kuti utaure then that work environment it becomes toxic eventually animaona anabeo but dzinovimba dzinenge dzichingori 20 hours cheteka ndechingori 20 hours per week saka ndo zvanenge wakafambira here 20 hours ndikosina kufambira 20 hours per week andiona ndo panonetsai papa saka vari kumabasa akadaro variko vazhinji vanotori nestress kuti ndaitaura nemukadzi wika atori mudepression chaiko chaiko nenyaya iyo yekuti smeli ndikatitsvaga tichitsvaga zveswichi yacho saka izvozvo tiri kubhisi kumubatsira kutsvaga chii kuti umubatsira kutsvaga switch rokuti akwanise kuti aitewo awanikwe kuti aine kushandawo pakasununguka because kubasa ufanira kuti uite stress wekubasa handiti unofanira kutoti kubasa uchisekawo nevamwe uchidi because kubasa munenge muri family anowana munenge mutori family kubasa yes you are supposed to be free but ukana wakuita kubasa wokuti unenge uchidzvanyirikwa handika hama dzakauya dziyadziya ndo dzakutotonga pakambani iwewewo wakangouyawo hautoziviwo kona tukona panenge pakatoipa saka munhu anenge achitorwadziwa atitaura kuti kambani yese zvayo yakazara makazeni vana matete vana mbuya kambani yese izere mukadzi yes asho saka huna chaunoita iwe ndounongo everyday ivo vanenge vane mashifts back to back but ivo haumawani unotopiwa pavanenge vachienda kuti nhasi tikuda kukupawo saka zvinhu zvakadaro zvinoita kuti vanhu vapinde futi mudepression mufunge vanhu vanopinda mudepression no ndakati tangu titaure mufunge depression is real baba vachiona itiwo zvino vari kunoko usingazivi kuti manje panoitwa sei handizoziva hangu kuti saka kana vashayikira kuno kudai vane 3 months chete vanotapwa negovernment kuenda kumbai vanoita sei
zvakaoma pane pangofambawo satani apo kana kuti vanodii family inenge yakunziwe bhadharai mutore munhu wenyu vanopiwa here visa kuzotora munhu wavo kana lese havana hama dziri munhu vanodii vanoenda sei vari muuk tibatsiraiwo vakauya kudhara schoolers vanofambiswa sei panofambiswa sei government inopindura kuvaisa kumba here zvinofamba sei because imagine right now mukadzi achifanirwa kumba kuti tashayika pamwe hatorina pekutangira baba vane 3 months chete havana mafungiro avashanda hakuna mahours vatonzi vashayika vanodii team UK yakauya kudhara panoifambiswa sei apa maikaida what's going to happen here gofund vachiitirwa nevanhu nepublic nje havedi wei zvakaoma zvakaoma hanzi gofund vanogona kutaura gofund kuti vazodzokera kumba kwacho saka gavhmendi haitopindiriwo kuti ngatidzosere munhu vedu yakauyawo 3 months ago haanambobvira ashanda ngatiitise bhodhi kumhuri yayo zvakaoma hazvo ndofanozobona kuti kwafika kuri nani guys unongotoro kwavigwa kumba asi unenge wakavigwa kudhuzire kumba iudzewo vana vongu vachikwa baba vakatsakatikira kuuk vakatongovigwa ikoko papi hapana anoziva zvakaoma zvakaoma saka maCOS guys vakanga vachatarara please make sure you keep in touch nevarume venyu makachata navo vaya keep in touch nevarume mahusbands mazimbabwean husbands enyu aya keep in touch ugara uchiziva kuti ari papi newo murume keep in touch newife yako yavachata nayo ugara uchiziva kuti munhu ari pakati kuitira kuti nguva kana makuda kudhuze nekunorinwa kudai andika motombogara mose mombotomira zvokuroora mbomirai zvokuroora kana muri masingle kuroora nekurogwa motombomira because muchapuwa period kugara mose 6 months muchigara mose saka probably you might get married zveshuwa one another mugona kuzoroora nazvemachokwadi pamuchagara mose 6 months paya mugona kuzodana nazvemashuwa mugona saka musagarai muri in touch kuti mwari kupi mugare muchizana kwamuri mese nguva dzese oditira gaisigai tichikati angufoni chindi takuenda kushando chakutaura nemi mangwani pedza usiku nhasi see you tomorrow maybe kambani kunzi haina kana 3 months inokumboshanda harina kana COS mari inoiwanepi I don't know tembi kuti chinombonyatsoitika chii I don't know I think ndosaka vari busy kuda kuvharavhara madukuhosi ese handizivi I don't know what happens I don't know but ndofunga ndosaka vari busy kuzvinoita kuvharavhara madukuhosi ese anga kashamani because vakuziva ka hi Fadzi how are you ndosaka vakuzama kuvharavhara madukuhosi acho ese kuzvino but madukuhosi acho mauda kuvhara chituleta munhu vatoshaurasikirwa noupenyu hwavo nekuda kwazvozvo kusvika ndikati yangu guys tozotaura mangwana long day tempa unoenda basa rikati wabva kunaiti usvika zvakanaka guys and it's only about 6 months the marriage has to be active and it's only about 6 months the marriage has to be active for 3 to 5 years 3 to 5 years unogona kunge uri active Jaden nekuti hatisi pamunenge marriage kana mukaita marriage mukapinda muno let's say makapinda last year toti 1 year maybe last year this year 2 years panozosvika 5 years dzei indefinite dzachona
unenge wave active ka watoita 3 years kana 5 years. It's obvious munenge muri muno mapana pamuchaenda unokansela fast ka muchatombogara muri muno mozoti mozonokansela kana maindami ino pamuchaenda ipapo. Saka kana kune vaya vanga vachifunga kuti kunokansela izvizvi motomira kukansela muchato, motogara nemuchato wenyu, motogara nemuchato wenyu kusvikira mawana mapepa enyu, motogara kusvika mawana mapepa enyu. Koza panguva ino ndo zvazvinenge zvino. Shuwa uri right Jaden kuti vamwe vazhinji vanga vakutodecide kuti takapinda panoenda kuholidira kunondambura muchato kuti ndiwane kuchata chini kuroora munhu andoda anochata naye so zvavharisa zvadhakwa saka kutomboramba vane muchato iwoyo, kutomboramba vane muchato iwoyo, kutomboramba vane muchato iwoyo. Kutomboramba vane muchato wavo iwoyo. Nyasha dzashe Luku manje hauna kumbokumbigwa here na Luku because une history yekukumbira zvisingaiti. Hauna kumbokumbigwa. So guys, muve nezvarakanaka, timoswera bhuwa. Take care of yourself guys. Enjoy your weekend.